money. Home. Super flash home. No one's here and then we are wekutata ini ndichivafata kuvafata when ndichivatata asishi nongonzi ndivori uya wekutata wachipakera usaterera paini tingoita kungota konekoteini no pain no gain ini nongoti ndinechipava kunge raini chihoho waro wachipakera usaterera paini tingoita kungota konekoteini no pain no gain ini nongoti ndinechipava kunge raini chihoho tikati ini semurume tongoshanda nesimba kuti kandilume tosiziva kuti nhamo yacho aigume toiruva chipakera kuti kaigume kana ndawina mechi yacho naandicheme chiho ndinopuka zvima mechi iwe nhamo ndakatozoita research ndikakukurira ndobva ndafamba nehachi nekuti panobata unobata wachipakera usaterera paini tingoita kungota konekoteini no pain no gain ini nongoti ndinechipava kunge raini chihoho waro wachipakera usaterera paini tingoita kungota konekoteini no pain no gain ini nongoti ndinechipava kunge raini chihoho pandiwapa wachipa wawedzera pawa wotowashandira kunge uri pakrawa no man wotosiya waikava noti namo yachoito nepawa chihoho namo inodakarati makeke mabhutsu mahuku patakungoita kunge uku ungoparasura chiona chitsvuku kana kwakutakura yongoti takutaro wachipakera usaterera paini tingoita kungota konekoteini no pain no gain ini nongoti ndinechipava kunge raini chihoho waro wachipakera usaterera paini tingoita kungota konekoteini no pain no gain ini nongoti ndinechipava kunge raini chihoho tikati ini semurume tongoshanda nesimba kuti kandilume tosiziva kuti nhamo yacho aigume toiruva chipakera kuti kaigume kana ndawina mechi yacho naandicheme chiho ndinopuka zvima mechi iwe nhamo ndakatozoita research ndikakukurira ndobva ndafamba nehachi nekuti panobata unobata wachipakera usaterera paini tingoita kungota konekoteini no pain no gain ini nongoti ndinechipava kunge raini chihoho waro wachipakera usaterera paini tingoita kungota konekoteini no pain no gain ini nongoti ndinechipava kunge raini chihoho